Today I'm with Richard Mupumha, and he'll be sharing with us a brief history about Zimbabwean art. So, Gift, can you give us a brief background of who you are and what you do? Ini ndakatanga art ndichi pachikoro ndine 12 years. Ndakabva kuna mai wangu aiumba hari. Wachitengesa hari saka ndaiba dhaka ramai ndichiumba mombe ndichiwina mumashow kwaRusape uko. Nekuzoweza kuti matombo ndaiweza matombo munyakwe musha ikoko nekuvhima ndaivhima ndaiweza futi zvemiti ndichitengesa kumusha ikoko migwaku nemipini ndichizobva ndiriko kumusha nguva yehondo ndakanga ndiri muJiba. Kana ndiri muJiba ndaipindawo mukati memasoja ndichipiwa mabhifi ndichitamba ndichiborera kuchechikweshe kusvika ndazobva iko ndauya kuno kuHarare. Ndauya kuno kuHarare ndakasvika kuita tera. Ndaita tera kune kambani yainzi Paramount Garment. Ndakashanda 1979 up to 88 ndiri paParamount, asi ndakaenda kuwezawo matombo usiku ndabva kubasa ndichiisa mumagalleries mutown ndichitengesa mutown imomo kusvika ndasiya basa. Ndaona kuti mari yematombo iyi inenge irikuita sei, iri kundiitira zviri nani than yandaitambira kuindustry. Ndabva ipapo ndadhiraivha mataxi. Ndadhiraivha mataxi kudaro ndakaita 3 months ndichishanda hangu ndakadhiraivha ndonoshanda kumba ndichiweza matombo. Mandasiya zvemataxi aya ndambogadzira maredhiyo, mastovhu nemaaini. Ndichibva ipapo ndichinyatsopinda full time munyaya dzematombo idzi ndichiweza hangu matombo ndichiisa magalleries, varungu vachiuya kumba kusvikira ndakuzotumidzirawo varungu from Germany vachiuya pamba pangu ndichiticha. Chingojamba gore rega rega ndaijamba gore 1 H2 vaiuya mastudents ndichiticha pamba ndichienda iko kunyika idzodzo futi dzakaita fanana seGermany. Ndo kwandakutoti kumusha because ndokwandogara ndichingoenda ndichinodzidzisa muzvikoro nemaindividuals. Ndakaenda nyika dzakafanana nayo Germany, kuEngland, Netherlands, ndikaenda kuKuwait, ndikaenda kuGreece, ndikaenda kuDubai nenyaya dzematombo iwaya. Saka ruzhinji rweZimbabwe indokurudzira hangu kuti matombo seculture yedu, matombo edu anokosha kudarika matombo anoizwa kune dzimwe nyika. Ndosaka tizoona wachiuya kwatiri varungu kuzotenga zvidhori zvedu ngokuti ivo vanozvikoshesa zvidhori izvi. Kana vachitenga chichienda mumba make vanoti ivo vamwe vacho zvinovabvisa minyama, vamwe ndezvekudhekoreta mudzimba dzavo. Ko panapa pachitumidza art center makazosvika sei? Ndakatanga ndichiwezera kumba kwangu muno Muzengeza 4 ndopandaiwezera. Then patakazopiwawo nzvimbo ineyi takadhoneterwa neUNDP, ndakadhidhonetera nzvimbo ineyi. Ndopatakazobvawo mudzimba tichiuya kuzotanga kushandira muno muart center. Tisu wacho wakatotanga kuopena center ino. Yo pari zvino pacho ndine varungu vanopota vachiuya ndichidzidzisa. Ndadzidzisira muno musenda ndakadzidzisa kamwe chete, kasika chindinodzidzisira kumba. Pamba pangu panotozivikanwa nenyaya yekudzidzisa varungu vachibva kunze kwenyika vachiuya dzidziswa matombo neni. Ko muno muZimbabwe pane kumwe kwamunodzidzisa here? Ndakangodzidzisa kuLake Chiwero, ndo kwandakambonodzidzisa. Ndakaenda ndine wana wepaSunville College yemuno muChitungwiza nevarungu 4, vamwe kuNetherlands, vamwe vacho vaibva kuAmerica 2. Ndo wandakaenda ndichinodzidzisa kuLake Chiwero kunonzi kuimba shiri. Alright. So education yemuno muZimbabwe munofunga kuti iri kunyatso accepta art here, vanhu vakudzidziswa still about art, kana kuti inongo appreciatewa kunze kwenyika but isusu semaZimbabwean tisiri kuappreciate Zimbabwean art iyoyo? MaZimbabwean
ati pachezvedu isusu maartist tinonyatsoinzwisisa. Mumwe muzvikoro ava waakutongotangawo iye zvino zvichibva nekwatiri. Tinokurudzirawo kuti wakwanise kunge atichitichwawo muzvikoro nguva yese iwairamba. Ndomwa tine zvikoro zvatakamboenda zvakafanana nesekeza 5 primary, zvimwe zvikoro zvakawanda tinotaura nenyaya yekuti tiuye tizotichawo wana nezveart, asi vanhu vacho vangu asinganyatsozobuda pachena. Zvinoreva kuti art pachezveni isusu tinoidzikisira, asi varungu vanoitorera pamusoro. Saka munofunga kuti zvingafambiswe sei kuti art ikwanise kuappreciatwa more, especially kune vana vari kukura? Zvanga zvabvira kuti minista wacho wezvikoro akwanisa kunge paitwa kana kuti syllabus inoitwa nezveart, iwe wematombo okwanisawo kupinda wachitichawo wana. Zvakurudzirwa izvozvo ndo zvanga zvine shuwiro yangu iyi, kuti wana wadzidziswe muzvikoro art, kwete zvekuti ati toti zvakafanana nesu patakakura. Ndibonzi ndiri pa2nd generation, hansi pa1st generation, ndiri pa2nd generation. We1st generation zvakabva kumamisha, ndokwawakazvionerawo paiwezwa nevakuru vemamisha. Yeah. Zvo zvangopaswa on kwamuri. Ndo mafambira zvakaita. Alright. Ko imimi se artist munozvonomapa in terms of your art and what you are doing? Inini pari zvino ndatova ambassador weart. Ndinoona pandinoenda ndichinoticha kunze kwenyika, ndototorwa seambassador. Gitare iri ndakaritanga futi ndichiri mwana mudiki, ndiri kumbucha. Ndadzidziswawo nemuzukuru wangu kachiri kabanju. Ndaitoweza gitare rakafanana neiro riri remuti. Ndosaka ati yangu yakagara ichiita sei. Uyezve ati yandinorowa handirowe chinhu wani zvinoita mamwe maartist andiri kuona ariko mazuva ano. Anongoti chawamudzidzisa icho ndo chaanoramba achingoita. Inini ndoita zvakawanda. Fine art ndinorowa. Fine art ndoipi? Wanhu, mhuka, real munhu nemhuka ndo yatinoti fine art. Kozoya yedu iyi ndo ma-abstract, ma-creations. Aunofanira kufunga wega mupfungwa kuti ndoweza chipi uchitaura nedombo, rega dombo neshepi yaro ndogona kukutaura kuti panobuda chakati. Zvinowa ndo zvakurasika wapana wedu wemazuva ano. Vari kunyanyira kuabstract? Vari kuabstract ikoko, but anoramba achingorowawo iyoyo type 1 iyoyo. Mukatarisa zvakaita mugadheni mangu mune zvakasiyana siyana. Chinonzi artist kana kuti muwezi haufanirwi kugumirwa nepfungwa. Tichikura isusu tichiri mati taizviti ndiri pedyo naMwari. Kana ndichiti pedyo naMwari pakukrieta kwezvinhu. Ndo saka muchiona mugadheni mangu mune zvakasiyana siyana. Aya ndipererwe ndinoramba ndichifunga zvinyowani zvega zvitsva zvega ndichienderera mberi. Yeah. Ndo nonzi art. Artist hafanira kupererwa nekufunga, unofanira kufunga zvakawanda. Artist unogona kuti kana ukaona munhu akamira apa unogona kutoona kuti munhu ari kufunga zvakati. Ndo zvinoratidza kuti uyu ni artist.